kwandanga ndichiita vazukuru ndichitenderera ndichitsvagawo mastreets esocial media ndabva ndaitawo dhuma nekamwewo kachallenge kari kuitwa handiti nevakomana nevasikana vari positive handiti vari HIV positive. So chiterera muzukuru ndataura nyaya yangu nekuti nhasi ndoda kumbozama kudzidzisa nekuchenjedza nekuonesana nemazukuru. Kana wanga usati wasubscribe pachannel inoi mukana uchiripo pamusha penyu handiti panapa ndo pamusha penyu. Also waisa notification bell kuitira kuti pega patino upload a video you be notified. Thanks very much kuti vese vanoramba vachisapota basa richienda mberi handiti musha wenyu chikura. So terera muzukuru mumastreets eFacebook ndikadzoka ndazonomira paInstagram right paInstagram ndabva ndasanganawo nevasikana vakomana vangu vachiitawo kachallenge kawo kakanzi #normalizing HIV challenge handiti. So kachallenge aka vanga vachikanda maphotos avo achinyora information yake inonzi ningi ndobva kwakati ndinogara kwakati I'm HIV positive. Ndikati no zvinhu zvakadii zvakanaka vasikana nevakomana vagona ava vari kuratidzawo nyika kuti aiwa zviri normal. And chandafara ndechekuti vasikana nevakomana vachona they are very beautiful, vakanaka zvisingaite ende vane utano, zvinhu zviri kufamba zvakanaka handiti. Chinova chinhu chakadi chinhu chakanaka, vari kuzvichengeta, vari kuteedza maprecautions nezvavakaudzwa kuti vanga vari vanodi vanoteedza. So dambudziko ratinozoita mazuva ano vazukuru ndere vanhu vasati vagamuchira chatoita kuti vasikana nevakomana ava vaite zvika. There are still some people vasati vagamuchira kuti chirwere ichi tatova nacho ende chirwere ichi tichararama nacho muhama dzedu, dzimwe dzenguva matiri tiinacho handiti kusvika rini narini. Ngatingewo titi I don't think tiri nevanhu vachiri kudiscriminate vamwe vanenge vari HIV positive. Kana vachiripo kando unonzi udofo nekusara muzukuru, kana kune dofo rekupedzisira munhu anodiscriminata vanhu vari HIV positive. Wanzwa muzukuru, because chirwere ichi chinouya nenzira dzakasiyana. Sevazukuru vangu vakomana nevasikana vari panapa, I think muri kuona kuti maages avo ndevechidiki. Ende nzira yavakachiwana nacho is either kuti akatozvarwa ainacho. Remember kuti kumakore akapera 23-25 years ago chirwere ichi chisati chawanirwa kudzivirira kwakakwana kana kuti kurwiswa kwakakwana kuti chisapinde muvana chibva muna mai. Vakomana nevasikana vari panapa vazhinji pamwe ndo pavakachisangana nacho. It doesn't mean kuti vaiva nemusikanzwa. Problem yatinoita ndeye vanhu vanojaja vamwe vanhu. Zvinofanira kuti zviregwe izvozvo vazukuru handiti. Ndatomboya nditombotaura nemi ndakadzikama panapa pamusha pani pedu. Also vazukuru ndoda kukurudzirai kuti usati wasangana neumwe wako pabonde, it's either you use protection kana kuti munotanga manotestwa. Manzwa vazukuru? Nemhaka yekuti zoni tiri kuona kuti zoni mazuva ano you cannot identify chirwere ichi, you cannot detect kuti munhu anacho kana kuti haana nemaziso handiti. Makore aya tichakura isu sana sekuru ndo pataiona bvudzi kuyerera nekudididi masymptoms achiona maimaziva, but nowadays hazviko nekuda dzimwe dzenguva chikafu chinodyiwa nekuda kwekuruzivo rwavepo kuti tinogona kuchimisa sei nekuti chisarambe chichienderera handiti. Chinova chinhu chakadi chinhu chakanaka. So what am I saying? Kurudzira vazukuru kuti endai munotestwa. Kana umwe wako achiringa achibatwa nechirwere doesn't mean kuti ndo paperera rudo. Ayo pane nzira dzakawanda dzamunogona kunge muri munorarama mese. We've got quite a number of people vakaroorana, umwe wake ari positive umwe ari negative, vakatoita vana vavo zvikatoenda mberi, umwe akangoramba ane status yake handiti. Zvinoizvi zvakuda kuti munge munopractiza inonzi chiko kuzvidzivirira kwakati ngwarirei handiti. Also tisajaje munhu musikana nekuda kana kuti mukomana nekuti uyu bhebhi wangu anenge ari right. Anenge ari right, but pastatus anogona ane status yakasiyana neyako. So ngatingei tiri tinotestwa vazukuru kana kupractiza safe sex, that is kushandisa always protection kana tichirara test handiti.
ndochandatosa sekuru vevanhu ndiuye ndizokuyambirai nekukuratidzai zviri kuitika mumastreets esocial media. Towana zvatinodzidzwa zvikuru, tova vanhu vasingadiscriminatani, handiti tomira stigmatization. Ndagona sanditi ngatotaure kumacomments azukuru mondiudza kuti zoni what do you think nenyaya yandauya nayo panapa. Nauncle Saint Steve ndichiti much love.